vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu, inini hangu I am good, chitupa changu vigaiwo zvenyu, ndiri mukadzi asina kunyanya kukura, ndiri pakati nepakati, inini ndainge ndakamboroorwawo zvainge zvakanaka, zvose zvainge zvakatoitwa kusanganisirawo nemuchato. Ndine vana vangu vaviri, vana vangu ava vatoti kurei zvavo, kutaura kuno ndine misodzi pamatama nekuti ndakazviputsirawo imba yangu ndiri ndoga. Zvakaitika ndezvekuti nerimwe zuva ndakabuda pamba ndichiti ndikuendawo hangu kushopping. Ndakabva ndatora motikari yangu ndokubva ndaenda zvangu. Ndakabva ndasvika ndokubva ndapinda zvangu mushop. So ndainge ndiri busy kushopa. Ndiri pakati pekushopa ndakabva ndangosanganawo noumwe murume ndokubva ndatanga kufamba naye, ndokubva tatanga kufamba zvedu tichiita nyaya. Ainge ava kutondibatsira kutsvaka izvo zvandainge ndichida. Akabva azondikumbira nhamba dzangu. Iniwo chinondinetsa ndechekuti ndakabva ndamupa nhamba, akabva azooneka ndokubva azoenda zvake. Murume uyo ndakatoona kuti ainge atori better than murume wangu mukoma. Ndakabva ndapedza ndokubva ndapinda mumotikari mangu ndava kuenda zvangu kumba. Ndakangoti ndichingosvika kumba ndichangoti garei, akabva aisa message yainge yakanzi hello my sweet heart. Mukoma, handidi kunyepa. Pandakaona message iyi ropa rangu rakabva ratanga kumhanya. Ndakabva ndatanga kungonzwa rimwe feeling so towards him. Ndakabva ndamupindurawo masweet words. Takabva tatanga kutaura nyaya paya kusvika tazotanga kutaura nyaya dzerudo, like vanhu vainge vatori murudo. Iye akabva asenda picture rake ari musho. Mukoma, hameno kuti why ainge asarudza kundipanisha kudaro, because ndainge ndongobvunda ndakatarisa foni. Apa munongoziva kuti kana uine zvinhu zvinenge zvakutora moyo pafoni pako, apa uchiziva kuti unge uchiramba uchingotarira that picture, murume wako anokwanisa kuzongokaruka aona kuti ndo zviri mufoni mako. Mukoma, ndainge ndava kunzwa kuda ini. Akabva anditi ndisenderewo rangu. Ndakabva ndangonyepedzera sekunge ndainge ndava kuda kugeza. Kana murume akabva andibvunza kuti ko kugeza 2 times nhasi kwakanaka, ndikati I am just feeling hot. Ndokubva ndaenda kubath paya. Ndakati ndichingonopinda mubath ndokubva ndakiya bathroom, ndokubva ndangomuitira video call inini ndichigeza zvangu ndakanyarara, ndichingomuratidza zvake kuti izvi ndo zvandainge ndiri kana ndiri musho. Ndakati ndapedza kudaro, iyewo on his side munhu ainge ototamba hake nesikarudzi yake kuzotonosvika achitoburitsa urume pavideo call. Ipapo ndakabva ndazozvitora picture ndokubva ndazomukandira picture riya. Kubva ipapo takabva tatova murudo, asi pasina ainge ambopfimba umwe patiri. Mukoma nashe, zvese izvi ndaizviita murume wangu apo paanenge abuda aenda kubasa. Ini ndaibva ndaita busy nemavideo chat. Mazuva awa ndainge ndongogara ndakabata foni yangu nepassword ndainge ndatochinja. Kana muri mumba mainge mangova nemacomplaints nekuti zvandaimboita sandizvo zvandaimboita mazuva ose. Ndainge ndava kungobata murume wangu nedzimwe nguva ndaimubata nedzimwe nzira dzisiri bho, ende ndainge ndava kumutreata zvinongobhohwa so. And before ndisati ndasangana nemurume uyo ndaingoti kunyangwe pari pabonde ndainge ndichimunakidza, but now panguva dzebonde ndainge ndisisiri active zvachose. Zvino nerimwe zuva, mukoma nashe, murume wangu akabva ati iye ainge achida kuenda out nebasa. Akangonditi andiudza kuti ainge achifanira kuenda out nebasa. Ndakabva ndanzwa moyo wangu uchiita kufara nekuti ndaizoda kuti that guy ange achizouya pamba ipapapa. Ndakangoti murume wangu achibuda ndokubva ndatobata foni yangu ndokubva ndatanga kutaura nethat guy ndichimuudza kuti ndaida kuti ange achiuya kumba kwangu manheru iwayo. Haana kana kumboramba, akabva angobvuma. Sezvisineiwo nguva hadzimire kufamba, ndakabva ndabika ndokubva ndadya hangu ndokubva
ndazomusiyirawo chikafu. So iye akazoti auya mukoma, ndini uyo ndikabva ndamumhanyisa kubedroom ndichiitira kuti asazoonekwa kana nani zvake, ndokubva ndanomusevha chikafu ariko ikoko. Then vana vakazoti vava kunzwa hope, ndikavati endai munorara. Ndakabva ndaenda zvangu kunogeza, ndokubva ndapfeka kanight dress kangu kainyatsokuoneksa zvainge zviri mukati. Ndakati garei mukoma muchinda uyu akabva azongotanga kundimbundikira, life yakazotanga kunakidza ipapo. Then takabva tatanga kutamba, ende matambiro atainge tichiita mukoma zvimwe zvacho hazvidi pamhepo. Takanakidzwa mukoma kuzonosvika inini naye tava kuita bonde. Zvino takati tichiita bonde paya, ndipo murume paakazongokaruka anoka padoo. Hii mukoma, hana yangu yakambomira kupomba ropa, because panakangonzwa knock pabedroom door ndakabva ndaziva kuti uyu ainge ari murume wangu. Ko ini ndainge ndazobhaiza pai, ndopandakabva ndaona kuti murume ainge atakura maspare keys. Why had I not noticed kuti murume ainge atakura maspare keys? Nekuti dai ndakangozviona kuti murume ainge atora mamwe maspare keys, ndingadai ndakatoregedza kuita izvi zvandainge ndichida kuita. Murume akangoramba achingonoka padoo, ende inini ndakangoramba ndirizii. Zvino mukoma ndakabva ndati chikomba ichi ndochiwandisa pai, apa mawindo ainge aine mabagla. Ndakafunga ndikati maybe pasi pembedha, ndokubva ndangoti pinda pasi pembedha. Iyewo akabva angonorara pasi pembedha. Murume ndokubva uya zvekare akanoka. Ndakabva ndamuka paya ndichiita sekunge ndainge ndiri kuhope. Murume akabva ati aripi. Ndanzwa kuti mune munhu chete munomu. Ndokutarisa wanikwe mainge musina kana munhu. Mukoma pandakangotura befu kudai, mushure mekunge ati ndava kumboenda kunogeza, ndichingonogara so pambedha, murume ndopa akabva ati ndikuda kumbotarira pasi pembedha. Ndakabva ndatanga kunetsana naye paya, ndikati iwe, why are you not trusting me? You have tried to look everywhere. Akabva ati mira nitarise pasi pembedha, panei. Mukoma muchinda uya paakangoona tava kunetsana apa, ndainge ndichinetsana nemurume wangu ndichiitira kuti chikomba ndinge ndichichipawo time yekuti chinge chichitiza, because ndainge ndisingadi kuti chinge chichizoponderwa mumba mangu. It was far much better kuti chitize, inini hangu ndozosara ndichipondwa nemurume. Chikomba mukoma chakangobuda, chakangopfeka kamini brief, chikabva chamhanya ndokubva chanojamba zerawo. Iyewo murume akazosara onetsana neni, akambomhanya akaenda kumotikari achida kutevera chikomba chiya, but ndokubva azodzoka. Inini hangu on that night ndainge ndazvipira, but zvandakaita ndezvekuti murume paakambobuda achida kutevera chikomba ichi, ndakabva ndangodana vana vangu ndokubva ndati huyai muno. Apa ndakabva ndatanga kushandisa vana as a defense, ndikati kana achindiuraya achandiuraya nevana vangu, haasi kuzondiuraya iye osara nevana. Then ndokubva ndatora vana paya ndikabva ndavamisa pamberi pangu. Saka iye paakazodzoka achipopota achita sei, ndikabva ndati kana wafunga kuponda, ponda hako, kana wafunga kundiramba, ramba zvako. Ndokubva ati ya, ngatirambane. Akabva anditi tora everything chako ubude. So ndakabva ndabuda mukoma, hapana kana wandakasiya. Kutaura kuno mukoma, ndigere zvangu pamba pevabereki. Ndakangobvisiswa ring yemuchato ndokusiya zvangu. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti panguva iyi vana vainge vachidzidza kuSouth Africa, ende tainge tiine tarisiro yekuti vana nekuda kwemikana iko kuSouth Africa vana vaikwanisawo kuzova somewhere far neupenyu. But now vana vose ndinavo kuno kumba kwevabereki vangu. Zvinhu zvakaoma hazvo, but hazvina kuoma zvekuti ndingati tinoshaya chekudya, but kusangojaira kugara pamba pevabereki. Ende handizivewo mukoma, inini ndiri kufunga kuti ndinge ndichikumbira murume wangu ruregerero, because from what I have heard from our friends, hanzi iye haasati aita move on, but uku ndiko kuparara kwakaita imba yangu zvinova zvinogara zvichingondidzimba moyo. Ende
iye sometimes ndinotomboda kutombomutaipira kudai, but ndinoti ndikataipa ndinobva ndazodelita ndava kunzwa kunyara. Zvino ndingaitawo sei? Ndingamukombera ruregerero nenzira dzakaita sei kuti ange achinzwisisa kuti what I did is wrong, but chakakosha ndechekuti takazvara tose vana ava, as long as we are not together, vana ava vachazokura vasina future. How can I convince him? Naye mukomanashe ndingamuconvinsawo sei naye vedare kuti ange achipanzwisisa ipapo kuti inini ndasarudza kuti ndinge ndichizova mukadzi wake anozvininipisa kwaari, achaita zvose zvaanoda. Ndadzidza chidzidzo changu, ndibatsireiwo nemazano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndibatsireiwo nemazano. Ngativabatsirei vahanzvadzi vedu ava nemazano. Hanzi ndafunga murume wangu, ndafunga musha wangu, ndafunga kudzokera kumurume wangu, but dambudziko nderekuti murume ndakamuhurira murume wangu, but I want him back. Zvakangoma hazvo vedu we, chikomba pasi pembedha. Ndaita kuona vision rechikomba chichimhanya chakapfeka, hanzi chainge chakangopfeka kaya kashoti kemukati chichirova sporo. Zvakangoma hazvo vedu we, mujolo chaiwo, mujolo the pandemic. Ndikedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiriwo in a second marriage nemurume wangu, iyewo he is also in a second marriage. Chekutanga chandiroda kutaura ndechekuti ndini ndakatoita kuti ange achizorambana nemudzimai wake, but iye manje haazvizivi kuti zvimwe zvandainge ndichiita ndo zvakakonzeresa kuti ange achiona sekunge mudzimai wake she is very bad. Saka nemurume wangu uyu tainge tichingogara in the same street, ende vainge vari vanhu vaya vaigara vakangorovana, vanhu vaingogara vachingotukana at all the times. Saka uyu mukadzi wacho uyu aitombopotawo achiuya pamba pangu, nekuti ndo painge pachigarawo friend yake pamba apo pandainge ndichirojawo neex yangu, but handingati murume because taingoita zvekuchaisana mapoto mamarriages edu awa emujoni. Saka aiti akauya pamba apo pandainge ndichiloja sevakadzi, manje taibva tagara naye pasi tobva tatanga kumuonesa kuti zvaunoona murume wako uyu munhu ari very cool. I don't think kuti unofanira kuti unge uchimubata nenzira idzo dzaunomubata nadzo, because iye airakidza kuti kana akatsamwa murume haatombodi kuti ange achiita bonde nemurume. Saka taizama kuda kumukansela tichimuonesa, apa dzimwe nguva zvaanenge achipopotera zvacho tega taizosara tichiti kunze ukuka kune vanhu vari kutambisa mamarriages avo, because aikwanisa kungopopotera kuti instead of the husband sending maybe $200 kuna amai vake, munhu anenge asenda kana $180. Isusu manje tobva tatanga kukombeyawo vedu varume vatainge tigere navo, uchitanga kuzvibvunza kuti asi munhu uyu kubva zvandakagara naye haana kana zuva rakambogara akamboti mari iyi ndikuda kuti unge uchienda kunotumidzirawo mubereki wako. Tikabva taona kuti munhu uyu ari kutambisa marriage, but inini manje vamwe pavainge vachiti munhu uyu achazozvidemba munhu wake uyu nemabuditsiro aanoita mari nezvimabhindauko zvake izvi zvaanoita, because iye anoita zvekuweredha magedhi aya esimbi zvekare nemishini iya yavanoshandisa pakurovesa zvitina. Saka mari anotombobata mari inenge yakati wandei at the same time. Zvino ndakabva ndaona kuti but uyu unokwanisa kutovawo mukana wanguwo wekutoti ndinge ndichiva bo, but manje access ndainge ndisina kumurume wacho. Akabva azouya achitsvaka mari, ininiwo boyfriend yangu yainge ichiita zvezvimbadzo, then uyu mukadzi uyu friend yake yakabva yazouya mumba mangu ikati ndinokumbirawo kuti muge muchindikweretesa mari. Ndikati mari iyi ndeyenyu here kana kuti ndeye umwe munhu, because mukadzi uyu ndainge ndamuona achipinda mumba mavo. Saka ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichiita one on one naye. Ndikabva ndati kana
ndichinonyora ndinge ndichiziva kuti ndiri kunyora ani, ndokubva vazoti iye ari kuti anyimwa mari, ari kuda kutumidzira mai vake mari kumba uko, saka ari kutsvaka mari then obva azokubhadharai. But inini ndangoti sezvo muchitemba inini, muchiziva inini, munge muchingonyora inini. Ndokubva ndati no, it is fine, ndikuda kuti ndinge ndichinyora iye, hapana kana dambudziko, ingawani ndinomuziva. Ndakabva ndati but mubhuku isusu zvatinoita nemurume wangu tinonyora at least vanhu vaviri, saka ndakabva ndazonyora zita rake mukadzi uyu wandakaparadzira imba yake, zvekare ndikabva ndazonyora nezita remurume wacho, zvekare nemafone numbers. Mukoma akati achinyora mafone numbers emurume wake, ndakanzwa hana yangu ichiita kurovera padenga denga kudai kuti iko zvino zvimanje ndava nadzo namba dzacho dzandainge ndichida. Ndakabva ndadzisevha ipapo ndichingonodzokera mumba. Wanikwe ndiye ainge akatozviisa paprofile paya, saka ndakazoti mazuva aya ekuti patainge takataurirana kuti mari iyi inofanira kuti inge ichidzoka, instead yekuti ndinge ndichinobvunza mukadzi uyu direct, ndakabva ndatanga ndaisira uyu murume wandava kugara naye message, ndokubva ndati ndiri kuzama kutaura nemukadzi wenyu, ko aripiko mukadzi wenyu, nekuti vaifanira kuti vange vachiuya nemari nhasi. Ndokubva anditi iye ameno, taurai naye pafoni pake, inini haana kana kumbogara akandiudza nekuda kwezvacho chimbadzo ichi, because inini handitombofariri zvechimbadzo. Ndikabva ndatoziva kuti kumba ikoko ichatoita hondo. Iye akabva auyawo achichema neni achiti asi mother yamakaita ka haisi bo wani, ndakakupai mafone numbers angu. Ndikati ndakazama mafone numbers enyu but aingoti invite. Akati ko makadii kundifonera? But ndakabva ndatongoti ndezvekwenyu, ini ndinongoda mari yangu. Then murume wacho sezvo ainge ava neaccess wo kwandiri, ndainge ndongomuisirawo mastatus. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungovhara vamwe vanhu vose, ndobva ndangonyora kuti marriage yazondirwadza, I am feeling very lonely. Dai ndikangokwanisawo kungowana murume anondida, ndobva ndamupawo respect yangu yose. Ndobva ndati ingawaniko murume wangu zvandinomupfugamira, apa ndinenge ndakaita kunyora pamastatus. Ndaingoti ndikaona kuti anenge avhiewa status iya, ndobva ndatoidelita. Kuzonosvika one day achizondiisira response pane imwe status yandainge ndakanyora kuti I am feeling lonely, pandakangoona kuti ainge avhura, ndikabva ndadelita. Akabva ati kikikiki, zvino isu tiri vemagb tinongoramba tichingoiona status yamunenge maisa. Ndokubva ndati emi baba, emi mukwane, munoreva kuti pose apa munenge muchiona mastatus angu, saka ndava kutokublokai. Ndokubva andifonera paya akati kana mani usandibloka because ndine nyaya newe. Ndikati nyaya dzei? Ivo vainyara manje kundiudza nyaya dzacho. Ndikabva ndati manje kunoku kwamuri kutambira, inini ndiri nhubu. Mukoma ndainge ndiine mamwe mavideos angu ebonde andainge ndiinawo mufoni. Ndakangotora rimwe picture, ndokubva ndaita sekunge ndainge ndaita mistake, ndikabva ndaisa picture reumwe murume ainge akabata sikarudzi yake, zvekare nerimwe video reumwe murume ainge achiita bonde neumwe mukadzi, ndikabva ndaisa zvangu. But ndainge ndakabloka everyone else. Ndapedza kudaro ndikabva ndadelita. Vakabva vandifonera vachiti iwe kasika unodelita zvinhu zvawaisa. Ndikati zvinyiko? Vakabva vanditi kasi hauna kuona kuti pane zvawaisa kustatus? Ini ndava kutopretenda paya. Ndokubva ndati mistake chaiyo, ndatoita nemistake. Ndokubva tatotanga kutotaura paya vachinditi saka ndozvaunochengeta mufoni mako zvinhu zveunhubu kudaro. Ndikabva ndati zvino ndogodii, because kumba kwanguku ndanetsa nekadora. Apa ndainge ndichitonyepa zvangu kuti wangu ainge aine kadora, ndichida kuti munhu akasike kundipfimba, ende zveshuwa munhu akabva andikasikira, ndokubva atondipfimba paya. Inini ndikabva ndatobvuma, ndokuzototanga kuzotodanana uko kwatainge tava kuita. Apa inini ndaiti kana ndiinaye, like taiti kana tikabuda iri weekend tonosangana kutown kumberi, tobva taenda kulodge. Mukuzonotaura naye ndaimukocha because aindibvunza kuti naiwe zvaunoti iwewe unopfugamira murume wako, wai mukadzi wangu asingagoni kundipfugamira? Ndobva ndatanga kumudza mashoko ekuti ukangoona munhu asingakupfugamire, munhu iyeye ziva kuti kukuda hakude, because munhu kana uchingoti ungoda murume wako it is easy kupfugamira munhu waunoda. Ingawani tsarai muone kuti tiri kutongoita zvedu zvemujolo, but kangani ndichitokupfugamirai kuti ndingokupai pizza chaiyo yamunenge matenga, ndinobva ndakupfugamirai one mulodge musitombori mumba. Saka akabva atoona kutoti inini ndainge ndiri munhu bo
kuzonosvika achiwedzera kunetsana nemudzimai wake. Apa ndichingoramba ndichingomufidha nemashoko kuti iwe rova munhu. Akabva aramba mudzimai wake zvainge zviine chirough rider. Iniwo saidi rangu wangu manje bhangu ndainge ndagara ndisina basa naye, chainge chitongori chimunhu changu chaindibhadharira rent nekunditengera chikafu zvekare nekuzotiwo apo pandinenge ndichida kutumidzirawo something kumba ndaingochiudza kuti ndinodawo kuti undibatsirewo, ndobva ndatumidzira zviya zvandinenge ndichida kuti ndinge ndichitumidzira kumba. So kurambana naye it was very easy because munhu wandainge ndisina kumboisa mumwoyo mangu. Iyo ndo confession yangu mukoma. Sometimes zvinotodawo uchiganda nzara kuti unge uchipinda marriage because varume vacho havacharoori. Saka toita sei izvo zvichinzi varume vakawanda kudarika izvo zvichinzi isusu vakadzi takawanda kudarika varume. Saka unotoitawo zvechiganda nzara kana uchida kuwanikwa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi varume vakawandisa kudarika vakadzi. Saka zvinotoda zvechiganda nzara. Ukationa mukadzi anenge achitamba nemarriage yake, unotoita zvinotoita kuti unge uchimuhijekera murume wake. Husband hijacking chaiyo. Zvakangoma hazvo veduwe. Tell me what you think in the comment section. Pakaipa. Yo.